message, guys. My name is Laura, and welcome back to Laura TV YouTube channel. This is Confession Sessions episode 2. So, guys, in your 89 Nasia Kamiraka Day, and then Rimskana Anima Korea 24. Daka, we are South Africa, could you seeking for greener pastures? And she vanda tanga kushanda, she's new and a vanda zingwa basa kwanda ishanda. And then I had this friend wandandi na imskana ndubati, ah, you can move into it, I say, to garatese. Ndubati tanga ugaratese ni imskana, imskana akazo wana o mrume akada kumurora. Ska mrume ya she's new akangwe to o move in nesu. Ska ndaka vanda piwa 1 month ikutindi chage o panko pekuta se peku gara, since ndanda wana kabasa kandandi nako. Saka mkazi huyu pa aita chenda kubasa ajimunguwa indi siya ndi ne boyfriend yake. And then ndi chivanda tanga kudana na nechi ne boyfriend yaya. Vanda chivanda tanga kudana na eche kushika pa kumtua gira mshonga kuti ade inini chete. And then msikana achiva aramu kwa ndi vanda sara inini ndiri ninda achi dama dambos. Vanda tu shika pa kuti anumbu yechi ya boyfriend yaya. Ndete anumbu ya boyfriend msikana akaenda akaituendo ane numbu bati. Akaendu za utu uchazi wono. Vaenda. So problem ya ndia naende ya kuti ndinonzu kwa kufambu kwa kusasuko angu. Ndinonzu kwa kuchifambu. Ane shunju ninge maso. Shwe kunge shiruma. Kuvamu suandu za utu uchazi wono. Na nasi ndisho shashiri. Kandi kutsva goro basiro rechishi reZimbabwe kuti ndoita senya idzi kune vanozivawo vanobetsera vangandiporesawo ndinotenda. Ah! Chekutanga ndinoti imimi mainini mune hutsinye. Mune hutsinye hutsinye waSatani chaiwo. Wekuti hutsinye wenda unoruma, inda inoruma munhu akaita kura. Muna kutoita kuti irarame inoruma ichitomwa ropa pamuna akaitakura ari kutofamba naye ndiwo hutsinye hwamuna madzingwa imimi kamunga muchishanda hamusisina kwekugara matorwa kuti imimi muchigara nemunhu munhu yaita murume wake imo muchiva sikana kwakutotora murume wemunhu kana nemiwo munotoona zvichitoita here mwoyo wamunawo ndo unonzi uroyi daylight witchcraft ndiwo yamunayo. Pa munotumbo da deliverance. Chaye chaye ma chechi kuda deliverance chaye chaye. Shini zirukutu kufamba I probably munu ye akatono kugadzira because she was hurt. Kuti munu andika tuora, andika chengeta. Asina chaye nacho, ondi tuora mruma ini ndo zingwa, ndo zokina kuzimbabu. Ditori ne numbie munu. Imi pa maita iso shu shamaifunga, shamaita iso shu maifunga kuti shia gomira papi. Imimi mainini maifunga utoshia gumira papi. Pakutora mrumwe munu kumojikisa kuita se. If it was you my fila se. Dai mrimi makaitra shoni njozo. It's totally wrong. What you have to do ka. Is chitosia. I think inini mafungi rangu chitosia na ine mrumwe. Mumukumbira regere. Chijibira. Mwishitanga kutotaga. Munyewa makatazira. Kana zvichita muchito muripa nemombe momuripa because makamutadzira zvingaite mfungwa dzake kwese kwaanengari pamwe hana kwakatombofamba ishamu yaMwari iri kutokurova imimi nekuti makamutadzira zvokuti saka motsvaga munhu yemo mukumbira regera mainini momudza kuti ndakakutadzira pasine kudenga ndakakutorera murume wako ndikakutadza kuappreciata zvinhu zvese zvawanga wandiitira. Imi zvekuzofambwa izvi mochizozvifambirawo magara mambotanga makumbira vanhu regere bhosi kugunununa kwaanenge achiita ka hapana zvinombokufambira handiziva hangu ruzhinji rwezimbabwe kuti munoti chiine nyaya iyi but chandinongotora ndichoti mainini mwoyo wamakaita uroyi chaiwo ndokunonzi kuroya masikati machena ende musafe mazvita futi zvekutadzira vanhu vanenge vachikuitirai zvinhu zvakanaka. Ndimunotadzisa vamwe vanhu vanenge vachida kubetserwa chairo chairo kuti varege kubetserwa because mumwe munhu akazonzwa nyaya iyi anoti aa inini zvekubetsera vanhu handitese handichada because munhu anozokutorera murume mangwana saka zvamakaita makatadza tsvagai mukumbiro reregerero nguva ichiripo. I don't know what you think ruzhinji rweZimbabwe. Comment down below kuti mainini avoita sei wabatsirika sei wotsvaga rubatsiro kupi. Comment down below. Thank you so much for watching. Make sure you do like, comment, and subscribe.